Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita mangwanani ano pazuva rekoti yaComrade Nyoka Yemabhunu. Tinotenda kuti Mwari vachaita kuti zvese zvifambe zvakanaka. Tiri kuitawo a delay. I'm actually driving from the border yeSwaziland on business trips. So hatisi kukwanisa kuti tingabata time dzepakoti, asi kune variko vataisa ipapo kuti vaone kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. We are expecting kuti ichipinda na9 o'clock unless kana pane zvaitikawo kuti yapostponwa kuendeswa kumberi nguva yeappearance yavo. But at the same time tawana message kubva ku one of the lawyers ari kuti iye is not around, is in Durban. So vataurirana semaloya kuti one wavo ange ari ipapo. So I want to expect kuti zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. I know kuti Comrade Nyoka Yemabhunu is in the high spirit. Uye zvakare vano understanda kuti this is a political matter. We want to thank everyone ari kusupporta Comrade Nyoka Yemabhunu. Ndichida kuti one of the days tichakunda zvinowanikwa izvozvo. Ndo zvazvinoita murevolution. So everyone ari paground, thank you so much. I also believe kuti neniwo on the next court ndichange ndiripo paground. Zvinhu hazvina kuzenge zvafamba nenzira yakanaka nekuda kwemadelays epanzira. We have been driving from 2 o'clock in the morning up until now tichibatanidza zvimwe zvezvinhu kuti zvifambe zvakanaka. So Mwari wamasimba ose ngavakuitirei zvakanaka. I'm going to come back kana ndichinge ndareceive a consolidated report. Ndichakupai zvakare kuti muizive kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Mazviti.